Boys, Tizai. Oh na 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 na. Oh na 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 na. African be the man, Gucci killer once again, Mr. Sunning Girl talk. Hey, DJ Stick. Super Mikela waifura mapombi kunge mota. Chakanga tango sara pavali ihuta. Maimanya ne speed kunge skuta together is one ndata sara nilinde. Kanala na nechiburuka pa stage kala siya chipinda pakazoshika boys ire mangoma. Yakanga iri bato apata vanhu vachifura speed kutisa kunge maguma. Yakati ndichiburuka pa stage kala siya chipinda pakazoshika boys ire mangoma. Yakanga iri bato apata vanhu vachifura speed kutisa kunge maguma. Rayoti yakasvika ndokufarisa ameno mamero akanga aidaidza zvisindeita wanda akasimbisa akavaratidza mutanzi anokwikwidza kalasi akazongoti poinsi dzangu tizai vanhu vese ndokutiza vhiki nakudzai ana timbo emtsona napetsai matu mc tidanana netsai ndakati ndichiburuka pasteji kalasi yachipinda pakazosvika poinsi remangoma yakanga iri bato apata vanhu vachifura spidi kutisa kunge maguma ndakati ndichiburuka pasteji kalasi yachipinda pakazosvika poinsi remangoma yakanga iri bato apata vanhu vachifura spidi kutisa kunge maguma ndakaona zviko ati mhanya 40 km per hour pakutisa munhu wese anga aine power egunes akanozvitinya pakrawa 10:30 yanga yava rush hour Stipo ndakamuona kunamatiza atipururuka kuita kunge hwiza matiyegasi mumaziso atigeza nemangoma vaida kutotakati zichiburuka pasteji kalasi achipinda pakazosvika poinsi remangoma yakanga iri bato apata vanhu vachifura spidi kutisa kunge maguma yakati ndichiburuka pasteji kalasi achipinda pakazosvika poinsi remangoma yakanga iri bato apata vanhu vachifura spidi kutisa kunge maguma ndakaona zebra navantu vachifura mapombi zvekuovateka mota kiyamani namadede fitero katero dj tempo na mc shata sweka pantani kuita kunge abaiwa mapatani piuperi kuvhura spidi kunge nisani pingo takazimuwana kuna sekerodi ava kutopinda seni matini ndakati ndichiburuka pasteji kalasi achipinda pakazosvika poinsi remangoma yakanga iri bato apata vanhu vachifura spidi kutisa kunge maguma ndakati ndichiburuka pasteji kalasi achipinda pakazosvika poinsi remangoma yakanga iri bato apata vanhu vachifura spidi kutisa kunge maguma up on the place again, and I tell you again. What am I tell you this? What am I tell you that now? Bakati Feringizira activity. Alright about now, this is reality. Remember, this is Gucci Killer representing Sunning Girl. This is the voice of the voiceless, Mr. Sunning Girl talking. Remember, united we stand, divided we fall. Only one love can do it.